Maswera sei comrades, maswera sei muri yeZimbabwe. Tiri kufara kuti nezuro tese takawana address kubva kuna Commander Geza, mukuru weGeza Revolution, inova ndiyo revolution iri kutungamirira wanhu towards a new Zimbabwe. Tiri kuona marequest ari kuramba achiuya kuma inbox kuti tipanane nhungamiro kuti pano eZim Revolution takamira papi uye role yatiri kufanira kuplaya ndeipi. Tine a lot to consider before tisati tauya neaddress iri detailed. Hatizivi kuti address iyo inouya nhasi here o inouya mangwana here, depending nekuti tapedza here the homework iri kufanirwa kuitwa. Nyaya yerevolution inyaya yekusunungura nyika, inyaya yemhuri yeZimbabwe. Saka as it stands, tese we are guided by the speech yakabva kuna Comrade Geza. We don't have any additions or subtractions. Pano tine a structured system yatinayo kana tiri kubata basa rerevolution. From all provinces, tine ground force, tine ma-experiences atinawo from 31 July, tine feedback yatinayo from 31 July. Therefore, hatisi kuda kumhanya kunopa an input as an organization before tisati tapedza the homework yedu nema-consultations kuti the bigger part of the revolution iri kuda kuti timboita basa rei, which help do they need from us. If there is no request, it means tese we are following zvakataurwa naCommander Geza, to follow the instructions and the command kuti tiri kufamba sei. Chinoita kuti tisamhanye kunoita comment on inhau yekuti isisu we have the systems in place. One, we understand kuti the regime, how bad it is, but as we prepared for 31 July, we managed to put the systems in place because we were with full authority of whatever we were doing. But for now, our actions are limited because isisu we are following as the people of Zimbabwe. Zvakangoita munhu wese ndo zvatiri kuita, tichiteerera kucommand iri kupiwa naCommander Geza. Takapedzisira 31 July taane vana vanga vasungwa. We managed to use the security systems dzatanga taita put in place, and we make sure kuti munhu wese akasungwa under our grouping takamuburitsa. Izvozvo we managed to do that. So there are a lot of preparations which are there. Saka kuti tikupei nhungamiro before tisati tapedza all the homeworks, tinogona kukuita misdirect, and we don't want to dilute the message iri kupiwa nema-commanders. So the messaging iri kubva from the Geza Revolution haisati yapera. We are still expecting more input. Ndosaka muri kuona kuti whatever we get tiri kukwanisa kushera nama-platforms ano. But chatinokwanisa kuzivisana ndechekuti we don't have an option except supporting the revolution. Changosiyana chete ndechekuti we need a clear understanding kuti how should we assist on 17 October. Then number two, how people are going to be transported and gathered. Hazvisi kubva kwatiri pano. Ndosaka muri kuona tiri kuti we cannot
give you details. Tiri kuziva kuti muri kutipa pressure yekuti uyai mutaure. We still need to do proper consultations so that if we strike, we make sure that we are doing this once and for all. But signal kana ichiuya ndo maurira inoita we have a date. That's an alert. Ndoziva kuti vamwe vanenge vachibvunza kuti sei muchidedzera date pachine mazuva muvengi watiri kurwa naye haanzwarwo. Gone are the days yekutamba hondo dzekuhandirana. Dzemazuva ano ndedzekuudzana kuti we are coming on 17 October and we want to deal with you. If you are strong, you need to bring it on, then tosangana muma streets. Saka yakatouya nezuro iyoyo ndiyo signal we have a date. Wakati pa signal wacho, they are not stupids, hawapengi. I am sure they will also give us guidance yekuti how are we going to mobilize or tichafamba sei. But what we are doing is all the platforms, I think we have 13 groups dziri very active dzakamirira action. Saka isusu as Zim Revolution, we also donate our groups kuti dzicirculate a message semaurira adzinoita towards the 17 October. Then we have one channel, we are also donating the channel kuti isirculate messaging yatinenge tichiisa inenge ichibva from the Geza Revolution. As of now, no input yatinayo as far as the signal yakauya nezuro is concerned. Any information yatingada kuzouya, will bring it on tichipanana based on the guidance yatinenge tawana. Asi chamunofanira kuziva ndechekuti as the whole revolution of the country, we are not playing asidlali. So pamberi ne revolution, pamberi ne unit of purpose, tinosangana muzvikamu zvinoteera. Tinotenda.